Everyone is aware kuti over the weekend aiwa mutungamiri wenyika yezimbabwe aiwa nageneral Sanyatwe aiwa they were in Kwekwe at the president's pre-cap farm. Toona kuti aiwa vakomana vaya vachikomenda vachiti aiwa involvement iyi iri kunyatsokuratidza kuti mashoko akataurwa aiwa navice president Constantino Chiwenga vachiti corruption it is now a secret threat munyika yezimbabwe aiwa ndechokwadi. Avari kuuya vachitaura panapa patiri kuona kuti vakomana vanoopposa the regime kuona vana majarajaros they are coming and commenting zviitiko zviri kuitika izvi vachiona kuti aiwa the VP will remain sidelined. Sanapinda mashoko anobuda nyoko pana kuti subscribe or like or turn on the bell kuti imira pahendo majarajaros and post the pictures of the pre-cap farm amuri kuona ayo the last weekend unyora vachiti munhu akakwasa muondi General Sanyatwe to his pre-cap farm to clarify a statement which Chiwenga recently made that corruption has become a national security threat. End of this month, ZANU-PF Women's League will propose the replacement of Chiwenga by a female VP. Ndobva pasasombonyora chiti check body language ndo mashoko ari kubuda nyoko panapa zvinzi aiwa involvement yavo awa nekuexcludiwa kuri kuitwa VP vatikona kuti pamamost events aakuitika iko zvino aiwa vakomana vanenge vari separated people they are now seeing it clearly kuti aiwa pachazoitika the congress chikwadi chazongobuda pachena it is going to be his shock kana kuti macitizens shock vachiona kusideline kuchashamisa vanhu aiwa chimodzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi mina comment section medu subscribe or like and turn on the bell icon.